Takakuripoterai pano pamuzinda wevanhu pamusoro panyaya yavamoyo, muprofita mukuru muzimbabwe akaprofita nyaya yekudonha kwavamunangagwa. Akaprofita kuti mwari wabva pana vamunangagwa haasisipo, mweya wamwari wava pana chiwenga, ende mweya wamwari pana chiwenga uri kugadzirisa chinhu one. Ende moza it's so funny because n'anga maprofita vose vari kupredicta the same thing. Vari kuti ivo mweya pana vachiwenga, and handifungi kuti vachiwenga would love this. Hanzi mweya uri pana vachiwenga uripo kuti vachiwenga vaanointed the next president. In other words, vari kunzi vachiwenga is supposed to create an environment that allows free and fair elections. Anditi, so this muprofita avanonzi vamoyo takakudzai kuti havazivi maprofita aya ekuti anofamba nemazbenz, mazbima, mazlambo, vane zimansion, what. No, maprofita ari low key. Takati tichitaura izvi vanhu mucomment section vakati iwe kozvemota zvine basa reni mweya wamwari usada kudididi chichi munhu kana achingotambura anenge achingotambura zviri kuti kwai kana munhu achitambura ndo profita wechokwadi etc. Well, maybe muri right, but right now tiri kusvidzigwa information yekuti vamoyo vatevegwa vasungwa, right? So pari kunzi pane report yakaripotwa just after vamoyo vapachiprofita chavo ichocho chokuti ed Mnangagwa mweya wamwari wabva paari etc. Pakabva pavaripotegwa, vari kuripotegwa nenyaya yefraud. Vari kunzi vamoyo vane imba yakatenga kuwadzana hameno extension G, but vane imba vari kunzi vakatenga, ende imba iyoyoyo havana kuitenga nomazvo. Muri kupanzwisa mapepa avo ari kunzi they are fraud, mapepa efraud. So in other words, vanogona vakatengesegwa imba yekuti munhu wacho wangoita zvimwe zviya zvepasi pemuti handimaiziva, ndobva avatengesera imba. But we cannot ignore the coincidence yekuti vachipedza kuprofita nezvekudonha kwaMnangagwa nezvekubviswa kwepower pana Mnangagwa, and then such a thing chingobva chaitika. Right now vari kunzi vakatevegwa paden, hani muri kupanzwisisa. So this is a bad thing, and it confirms zvogara zvichitaurwa nevanhu kuti no, muzimbabwe muri kushayikwa freedom of speech, muri kushayikwa all of that. But right now we have tried, ndazama kufonera ivo vamoyo, but we didn't get any response. His phone is not going through. Ndazama kufonera vamwe vatoziva vari padhuze, kwete kuti padhuze navamoyo, but vamwe vanogona ma-investigators, ma-news investigators also, but they said as of right now havana information yakakwana. And tazama kuda kubata ZRP iri kuti also kesi iyoyo haisati yareflecta maybe kucentral or stuff. So as of right now hatisati tava information yose haisati yavapo, but this is news still developing. So make sure kuti iwo waita stay tuned panapa or subscriber, because we will be giving you more updates. Peace.